ndine munina wangu andakasiyira inini anoti anosvikirwa nini. Anosvikirwa nani? Neni anobudirwa neni ndichiroya ndiri kuroya amai vangu nehanzvadzi dzangu. Akangondiona ndakamira kana kuti nemurora anobva ati matodzesi pauroyi. Akandiona ndakamira kana nehanzvadzi yangu adingo anobva ati iwo wakutoroya. Iye zvinezvi ndakutonzi ndikuroya amai vakandibereka kuti ndive pano nhasi ndo vandakuroya zvinezvi. Makumbo anovarwadza amai kana vakarwara furu hanzi ndinovatsika inini ndichivatsika muchesti meso ndichivaroya. Saka ndandati nyaya yangu ingaperere kupi kubva gore rakapera. Ndingati chipa kwamambo hatingamborega kugadziriswa sefemili. Vachaonawo vamwe vanoprofita onouroyi hwangu asi haasi kuuya anokwanisa kuuya. Ndakauya musi wa30 ndikauya musi wa27 nhasi ndakauya musi wa30 ndikauya musi wa13 nhasi 27 ndauya haasi kukwanisa kutaura. Ari kugara kumba kwemukoma wangu ndokwaari kugara asi iye anogara kuHarare. Nini anogara kuHarare? Anogara kuHarare. Ari kusvikirwa ari kuHarare achisikirwa nini? Aisvikirwa ari kuHarare here? Akutogara kunoku nokuti ari kushandira mukoma wangu. Kunoku ndokwaanenge ari kwatinogara kuSerengeto. Ndokwaari izvozvo? Ndokwaari izvozvo. Ndokwaanenge achibudirwa nemweya iwoyo. Bata imwe uchiona. Ndingosangana munzira zvidai. Mweya unotobuda vesa vamwe vacho vatombopinda mweya wacho uchibuda unotobuda kutaura zvaunotaura. Regai ndizwe mukoma rumashe ndianoyi. Iyanzvadzi dzangu dzese dziri tu. Svikiro rokumba kwenyu chiti chii naye mwana wangu? Pamusoro zvanenge tuya anoroya saka anenguva tichizvanetseka yeso ndosati yakundiika mukurwara here? izvozvo aiwa titoroi muri right kweyo? muri right saka amai avakuroyera pamusoro nauyika iyi ndakatombotraya kuti ndachanda kubhindurawo kuti tombofonera kuti toita sei tega tisataunza saka ai ndakaona kuti andifundawo nditori kukomba mawa iye vanenaidzivatori vanhu vakuru kwatiri but takambotraya kuti sevarume timbotraya kuti vakuru pamusere zvakanyanya saka ndaimboti timbovavatanidzawo sevanhu vakuru sevapakati kuti timboedza kuyana napati saka uyu nana amai avatakuitirana amai avadi kuonawo amai vacho akatatanga ini ndichitori mbiki ndisandatombokura mwana sisi munoroya saka ndau yacho ndozvatakuziva kuti anoroya saka taoda kubata kuyaoenda kunokutura kubata shiva kuti tionoti hanzadzi yedu yakamira aisa ini ndachiona kudai hakuna munhu anoramba kuuya kudai. Ndiye anofanira kuuya kudai neno akaiswa simbi kana musi wedare waita sei mangwana anofanira kurara ari kuporisa mangwana acho achibva azouya mudare ripi nai nekuti hakuna munhu anotonga dare rino zvinenge zvataurwa pamambo ndozvinoitwa sei ndozvinoitwa saka hakuna munhu anoramba kuuya. Saka iye hatiise default achauya uyu munhu akaipa anopesanisa mhuri kana sisi mune zvamunazvowa zvinobudawo papi auya bcause anohakira kapa tinoda kuti hakira akagara papi abeja ngatisangane musi wa11 anouya here aiwa pane zvatatoitira nimi chomuchiita ratidzai purisa wedu kuti uyu munhu anogara vakauya ngamapedza panapa mabuda apa tatoya musi wa11 moya kuseri iwobva waya kuseri izvozvo ngatisakuona uroyo amai apa kana vachiroya amai vavo tirada vabata waya kuseri visa chitina chako ichi Benjamin Bewe.